Akandinokora tsoka kubasa. Saka handabva kuti chinangwa chake changa chiri chii. Simba zirandeta kuti pachivanhu chedu kunokorwa tsoka kune zvakunoreva. Kwete, ini handa kumuna chinokora. Akaona chinokora mupurisa wandoshanda naye. Ari asera. Pamusoro yedari ini ndinoshanda palayo nokujuda ndoitwa musichiwe ndoshanda semupurisa ipapo ndichengedza panzvimbo iyoyo paThomas Makwenya ni manager wedu site yandinoshandira pana ndichishandira musiwo Farai Foster ndi engineer anotogadzira magetsi kana mapambo yakafa saka vakavazovatenda pambo yanga yafa vakavesi pamwe chete Thomas Makwenya na manager wamwe anonzi Mangoma wabuda panapa apo mene kwavaenda na Foster Farai vauya kunzvimbo kwatanga ndichishandira vachinovatenda pambo kaita zakufamba mvura yemumatengi inonyikirwa makabhoni saka vakavatenda pambo yevha yapera vapedza kugadzira kubva yapoma mvura manager waMangoma vatora Farai Foster kanzi ngatidzokai kumaofisi kubva maofisi right panzvimbo yatanga tiri yacho iyoyo yatanga tiri yacho ine dhambu ise kuti kana munhu akatsika tsoka dzinooneka tsoka kubva torana namanager Mangoma na Foster Farai Foster kubva wadzokera uko saka takasara namanager Makwenya nomwe mukomana anoita zvekukomba matengi emvura saka mukomana anga atuma mvera endanotora apa aina notora petrol yanga yashoma kuti azoita azowedzera pambo because vakomana vakasiya ana Foster naMangoma vakasiya pambo ichitopomba but petrol yanga yashoma right ini ndo vanabuda panzvimbo ipapo vanaita pamwe about 35 meters vananogara panzvimbo nandakagara ichitarisa kuarea ikoko ndakaona Thomas Makwenya akotama kudai afamba akotama kudai ubva adai vaenda pane imwe kuti vadai so kuti apeta bhaisa muhomwe right apeta bhaisa muhomwe vasumuka mukomana wekumatengi yanga adzoka vaenda kunisa vaenda kuseri kwakabhoni kwakubhanisa ndikokaunenga pambo ava vangari pamatengi panapa saka matengi anenge ari panapa pambo yanenge ari kuseri mukomana vaenda ava Makwenya vasumuka mukomana vazodzoka vasvika pavari kukanzi ngandiri maofisi vaenda kumaofisi vasvika kumaofisi kwekwe indakabva ndakati pari ndakagara paipai ndikandabva pai ndikati ulakuona chii chaitika patakura dhambu here because dhambu rinonyikwa iro rinenge rine goriti saka ranga rabva kunyikiwa but rinozoshandisiwa futi saka ndingadadzoka ipaya ndikasvika paya ndakaona pakaita zvekucherewa kudai akacherewa kudai tsoka yekutanga yekuleft neyekuright ndizvakaisa munhu wabuda kwaenda ndobva ndazofonera Farai Foster tikati dzoka kuno vadzoka kuno Foster tikati uya uone tsoka ndeyani tikati ndeyanga tikati chii chaitika ndiona kuti patora data saka bvunzi yavo vanga vakatora setishu ndakatotenda kudai so macho kuti vangadai so ndakadai so ndoitiresi yacho wakaona apachitora achisanuwa wakamubvunza kuti chii chamukuiti handira kumubvunza kusiyana ndachida kuzoona ini kuti aenda kuti ndozoona kuti chaitika hapana pandakwanisa kubvunza kuti munhu ndimanager wedu ndimanager wedu hapana kwaitiza kana kuti chii ndikaenda ndikaona panzvimbo vayo vaitika zvaitika zvimwe zvinhu ndozide manager kusaiti kwacho ini ndirisekretarati wakaona zvinhu zvichiitika vaisungirwa kuenda zvawakashedza waifanirwa kubva maenda kuno vanhu nokuti iwe uri mupurisa unotenderwa nemutemo kuti baba kuritsai dhambu ramanokora simba racho wanga uinaro semupurisa ava vachiona dhambu rero tase roburitsa nhasi dai uri umbowo hunoita kuti tese tiri muno tinyatsoona kuti shuwa ava vakanokora tsoka
Company complain ye wana manager uno kwa mtu kanjo yo kulisa ke au bona ndukura so makazo adaizera adaidza akadaizwa nani akadaidza na manager mangoma nevawo amangoma ari munhu vari uyai neumwe wachitaura masembe avo ndivapa vangvari vese manager manager amango burumo mzera uyu munhu akuti akaona nokora tsoka kakuita izvozvo akafonera avo akadzoka ka Chobana. madzoka makaita se Atakutoka nini nemuntu pandakafonera vanhu foster. Tadzoka kudaro ndakazosira pazvibati pazvina zvaitikira. Ndaona kudaro ndakazosira mafoto. Ndatora mafoto. Sikuitika pazvina zvaita. Pandafonera muridzi wemaini. Kuti ndo zvaitika kuno kubasa handiti kwakakwenya mavabvunze atikweta asati abvunza kozi vanga kusoro chaitwa doti mumaofisi. Takabva tazoti susu hatendei tinobvunza muridzi. Tiri mhodi kudaro tinonoda kubvunza muridzi takabva tasangana nemumwe anoshanda kumanagement. Vatakutsanangurira nyaya yeyi. Saka kudaro vamakonya vakabva zviona. Vanova vane zvinhu zvavakufundira vanhu vane zvavakuita. Takunopinda muofisi murume uyu akabva amhanya tsoka iye angaisa mubhegi rake raanova naro zvakuma. Saka murume uyu nomwe akanonzi Frenga hapo zvaro vakabva amhanya kunopinda muofisi munhu vatinopinda uyu murume uyu akakutobuda achibuda kudaro ndakabva ndamumisa ndikati makwenya mira ipapo ndikubuda kuofisi haana kumira tofunga panga pane kadistance pakapati a meter 0.5 to 2 meters. Ndakamisa katatu. Haana kumira. Saka nguva iyoyo akabva ada kubudisa dhakarira ngaraiswa mupabhegi reblack. Vhari bata maoko ndati makwenya chii chamukabata chiri musarasi chamukabata mira ipapo. Haana kumira. Saka nguva iyoyo uyo anga achiteera nemumwe wacho anonzi Frank. Kusanganisira uyo anga anokurwa tsoka. Vakada kutenderera kuti vatenderere pane imwe tengi so. Uyo anga kuya neside road. Vadaro murume akabva atotanga kutomhanya ndabva ndamumhanyisa akabata tsoka iyeyi zvideza kuti makwenya mire papo akabata dhaga akabata ivhu akabva ndadedzera kuti mira makwenya mira haana kumira. Saka mukudaro ndakabva ndatodedzera vanhu yambone zvikuita kunoku mberi kuaenda murume kwandakone vamwe vanhu vaishanda ikoko nditi ndobva watozviona akutosvika pafenzi akabva pfudura pepa bhegi rero ndobva arasa dzakarei ndobva ndamutiko wazviitire chizwa changa ndakudedzera tisingapere kuti hai kuno kutitaurirana ndobva ati chii hapana chandarasa chii kati aingovano warasa tsoka dhaga ngwani zvakanzi aiwa munamato wangu ndo zvaakataura pamusoro yechangamiro pamusoro yedaro inini ndakakunogora tsoka sezvavari kutaura ini ndakabva nomunamato wangu kumba changamiro ndikauya previous day yacho nandaregedza kuya kubasa nandaregedza day ranga rapfuura kumashure nakusina kuya kubasa ndafonera manager wangu ndoshanda nawo ndikati ndaita challenge yechi yokurwara kutorwadzira saka ndiri kuno kwandazokuti ndinogona kubatsirwa ndakunamatira kuva ndaibuda ndikaenda mangwana chi ndikafuma ndikauya kubasa ndikatoa ripoti inokumapombera matenga akatsanirwa naofisa akataura kuti pambi yekuku haisi kupoma bhura matenga tikati ande tinoona chi ndikatione injiniya foster batanamona foster pambi ipinza haisi kuita musoro kuise zvikanzi anonga aenda anoita soso tibva taenda tafona painotedzera zvaudzi tikaenda tese papa
tikasvika tikazama zvatakazama kuti pambi pombe ikatadza kuita tikafonera bhekidhini ndakafona ndakatanga ndatoya foni yake ikatadza kuita tikafonera mango tikati pambe haisi kuita vachibva vauya vari 2 isitiriko already tibva tatanga kuvatenda pambe ichibatsirana kusvika chipambe ichi naibva ita kuti pombe ikapombe vapedza kudaro vaibva dzokera kumaofisi vadaro indakasara napamba attendant uyawo komana wapomera matenda achibva adi apidza office achinotora chipetrol atora petrol achibva adzoka indakasara ndiriko ndichiatenda pamberi matengi kuti asara asikire mvura pamusoro tapedza izvo indakaramba ndichimira ndiripo ipapo chiatenda pamberi ndichitendera ndichitenda pamatenge papa tibva tapedza iye akabva adzoka abva awedzera chipetrol iya apedza kuwedzera petrol chibva tapodza kupomera matenge chibva takwidza muofisi tikatofamba tese pavari kutaura avo kuti ndakapfugama ndakagara pasi ndichidai joikora ivi handitenderani navo inini mukuru changamire ndinokuorwadza kugara kwana ndakaitwa kurwadzwa negumbu saka zvadaro zvokuti vakaona sokuti ndikundogara navo handakupfugama ndakadai soko ndakagara ndakadai soko gumba rangu ndinorwadza kubva uku kusvika kuno vanoiziva problem zvadaro ndizvokuti vakationa kuti tapedza izvo kuti vatadi taina lokumana ida ayatina mapamba vatakwidza tese muofisi tiri tese vakafambe tese takwidza tese womuofisi tisvika kuomuofisi vadacheka mutengi ratokombera mvura vakasina mvura emere afu vandatotaura mupurisa angari pamiri vashamari mune mvura iro ndaona sokuti hamuna mvura ngatitoti tipombere mvura vakapombera mvura iyo saka takagara nguva ichima kuti mvura irikupomba irikupinda patotikosi mvura irikupinda tirikuona vananotivaona mvura iya zvikupinda vatadi tinokomerera nanoshandira kubhohoro kashamari aibva mudedzera pano papinda kudedzera pabhohoro svika odedzera achibva adi azvinzwa aibva atanga mvura yaibva atanga kuda sei kupinda mutengi chipomba yapomba yadi yagaradi takagara ipapo nguva tadzokera tabva patanga chitedzera takauya panini tapedza ipapo chibva tagara nguva kubva ndasati anonda nenzara nda kuti pfungwa mwaro around 11 so mapofu kwadomhanyireko tadasitotiko kuti ndadauna kubreak ndakuenda kuofisi papo pandakabuda ndichitsvaga mukomana weyo vandofungudya naye handakumuona ndikumutsvaga ndipandakaona achibvawo zvokuti ndakamhanya zvakutaura ina ndakumhanya ndakasvika ndikapinda muofisi madoisa bhegi rangu ndikasvika imomo muna matu wangu anda ndakatora anda ndakapiwa ndakabatsirwa wandakaya nawo saka apa akaona wafunga kuti chi ivhu ratorwa kudhambu avava kuti vatoona kuti ndakanokora dhambu inini munhu ane 35 meters to 45 meters away anona siri kunokora tsoka saka ipapo handitenderana napo kuti ndingati zvonini ndakanokora tsoka saka zvadaro zvokuti tapedze kudaro ava vabva uya kuti vatanga kuti mira ipapo takaiwa uyu kuna matu wangu amuka kuti hanzi mira ipapo ndibva ndatoona kuti apa tokurwisana uyu taurai tibva atouya bva ati andigama andibata pana pauri atondibata kutodhurisa takazotekanurwa nomanudzi frank akati ndisaroyo munhu atodaiso adautirwa chibva takandibata panapa akazobvisa chipo achienda saka irini vanhu vakangoitwa seviolence kwandiri zvokutoti chero pavakazokokera vanhu kuti hande anything vanogona kutira anything saka they were saying kuti ndokora wadhiwa chira vanokora tikataiwa handisii but the fact yekuti vakaramba ichitaura manje tikataiwa varume inganitina nokora tsoka dzacho zvanzi zvokutaura kuti murudo kana kuti wati convict ati inyaya yekuti ndanda kuchaura nondiro wakatokwadza si vanhu vangambondedzika wakanzwa here ava vachikutimira ipapo uchibuda muofisi ndakanzwa tikati tiri kuwe tikati okay ndazvizwa vakakutimira ipapo kangani vakatibira ipapo kamwe chete ndakazoona kutera kutengwa nakati ndakuenda kutota
mukuru mabasa avo ndo mukuru kana mukuru akakuti mira ipapa unofamba papapo mukuru ni mawira wakaita bvunzo watadza kupindura kuti kana meneja akuti iwewe mira kasamira zvinoreva kuti bii ora kana kuti wagona handiti ndovava vandosenza nawa mwana wangu but ndinovati ava kana tiri munhu kumba ndovanda kuti iwe vakanditi baba mira yapo indi kana ndichikunyaira chete baba mira yapo uyo anofunga kuti kudii wanga uri wekuti zvoininichi hapana unafana kuona wanga ine pane pfungwa dzangu muono wandinawo wokuti ko tikakupa nguva yokuti mese mukadai mufambi izvo hatisazivi kuti zvinhu zviri zva aiwa takwenda takagadzirira yozi chinhu chatitaura nezvake tinofanira kuziva mari dzavo dzacho kuti ngoza kupedza nguva kana iwe ukazobata iwe uchiramba tinoita sei handizivi imi ndinomuo Resa murumo wako matutasha indaikukwidza zvakanaka uyana unowafamba magama unobata munhu wale watora tsoka indaikukwidza zvakanaka kuti aaa kushaya ndikatasa uyo mesinova managers udi manager bozo klasi yakeka ndiye injiniya chitika andizozve ndimanager because ndiye ari iwo mudhara iwo umatengi uri manager mako mangoma iziovhara handizozve avo neassistant ovhara handizozve iwo manager mako kwaiwa kusina mangoma awiri oina engineer nokuti uri kukontrola matengi kosi yaungatezei yamangoma unogoina asi kumatengi unoina chakaipa chingwa kuti manager ndikakondorasa nemutengi wangu wandadorasa sina kuratidza kuvanhu zvaigona nefosi yavangaenda varinavo kana zvisikachaikurasika utitoro mumwe sakaukone kuti achaura kamukuru utitoro mumwe sakaukone ezvezvokutanye efosi utitoro mumwe waiwenimwadzorasinguvai wangasina nguva wasina nguva mafunga kurasa mutemo kuti madzimira ya ndafunga kuti kurasa mutombo ndatina manager mira ndaakufa ndatofunga kurasa mutemo aiwa ndatobuda muofisi ina nditozivi kuti vamainyayamba nakanzira ina ndatobuda muofisi nokuda zvipi zvakuzanyaya ini ndikuti dhini makanokora asi ndatoda kuti dhini zvisina chikuru dhini makanokora ndinyangomise nyango ndiri ndataura airapaika kungoti airimabhatisiri indikuti ndini ini mvunzo wangu manje wakuti uzi management yedu yese yatikuona asi chitiko pachakaitika inini ndiripo ndiri kunze kwefensi ndakaona murume achimhanya saka nzimira ini pandakamira nawakomana kunge nawo ndatokuti pamwe ada umwa mushonga tanzimira tipe chinhu chawakabata murume akangosvika pafensi paye abvabvarura pepa riye vharo mwaya pasi dhagarebva ratona pasi ndanzi munamato wangu kuda mutoda munamato wangu saka tikutadzoza kuti munamato acho yambiswa nemanagement aitadzisa kumira here kuti waone kuti chii chiri papo saka takutoona kuti munamato taimu dzakanokurwa tsoka mushonga unga wagara uripo ipapo saka kuti achiurisa vakatoshanda saka tichaona sei kuzitiragara sei matombo ako kudhara ndakwedzerwa mari handisakuramba kuya kuofisi ndikati ora ndikuuya saka iyo time yopana ndikuya ndati ndikuya tikutanguwaka chikuteerera chichazokutaurira kwagadzirwa kwangu
chaikwauresa hana kuzara kwamvura maemvura petu ndopaikwaurwa nehana kuti manje goridhe rina kana petu yauya vamutsa pamba mvura yalevhu zvakufamba zvakanaka vaizorwa nehana nei iwevo usanyitize kudzungaira unomuka muiustereka takuita basa hatina tinyaya tinofambira iwe ndocheti pachokwadi muno waifambire iwe chawaimhanyira kunorasa bepa muteuro unomhanya wakati ukanganisa wakakanganisa muteuro waimhanyire ndaimhanya kumudzi wokofiswa mudanzi iwe apaona kudikibana taura chamaubude usina kuti inine munohasi zobuda kana kachoita 2 hours indira kuti ndiudzewe kuti muteuro waigomhanya nawo waenda nawo waidechii wakazendozvizuzutira aiwa yanga siri neyekunhanga avaruma mawira wakaita pakamboomera voti makazotipacha pahoro vakaona kuti gei ndichaure pamusoro penhau yevakomana vaviri vakomana vaviri ava ndokungati ane almost 4 times chivagarisa basa vachinetsana nhau yaiitika ndeyekuti uyu ndianoshanda nevakomana tiketi engineer anoshanda nevakomana tiketi guruguru chero panenge paida kuti paitwe basa uyu ndo watinopira basa kuti nhasi kune basa rakati iye ndiye anoudza vakomana and ava makwenya anga ari manager woku eastern side kune A ne B anga ari woku eastern side anga ari manager ikoko saka nhau yaitika manje ndeyekuti uyu sometimes aiti akataura nevanhu handiti Thomas Makwenya aiti akataura nevanhu sometimes handiti pane pamwe paanoita hasha pane pamwe paanodii handiti vanhu vaitotya kuti uyu kana akataura inenge yakuita izifi kuti sometimes ndikarega kuita izvi anogona kundidzingisa basa handiti wasn't managed uyu akataura vakomana vaingoita zvavadi zvavaudzwa saka uyu Thomas Makwenya aiti uyu ari kuda position yake yomanager kueastern side but uyu ndiengineer anoita zvemagetsi anoita zvese ndianogadzira zviguruguru ndianodii saka ndo nhau yainetsana uyu nauyu but uyu anga asingabudirwe pachena kuti iwo uri kuda umanager sei vakomana ndikavaudza zvekuita havaiti asi iwo ukavaudza zvekuita vanoita but imwe ningirini inenge yabva kumanagement topa uyu basa bhozi ndiye leader wavo wetiketi saka ndo pakabvira nyaya yacho ipapo nemaprevious akamboitika vese vanoteererwa pamusoro changa chaitika ndechekuti uyu anonzi Farai Foster kauyu basa kana chinga ariita ashanda nevakomana nditi aifanira kuzoripota kuna amakwenya ozodza inini saka mukudaro manje panga pane kufungira kwekuti uyu pakuzofamba mungu aigona kuzotora basa rani revava ndofunga patikapedzisira kwayananisa ka uyu Thomas Makwenya aigona kufungidzira kwamwe uyu aizotorera basa ramo asi mukuayananisa kwataimboita kumashure ndofunga uyu ndakamuudza uyu Makwenya kuti Makwenya uyu Farai Foster haafi akatora basa rako nekuti basa rako iyo wakaiswa nemudzimai hazvina mwedzi nehafu paitika nyaya futi handiti tikavadedza kubasa uyu Thomas Makwenya akakumbira ruregerero achikumbira murume uyu management yese iripo achitini zvaitika izvi ndikukumbira ruregerero kuna Farai Foster nemwoyo wangu wese unoda management ikati tinova varume imimi zvamunoita izvi hazvina kunaka iwe Makwenya usazviite futi uyu Farai Foster akati ono inini ndinongoshanda basa sezvazviri asi uyu anondifungira zvisiri izvi nekuti uyu anonzi Thomas Makwenya aiti chero pakaya munhu mutsva pabasa aitaura nezvauyu Farai Foster saka uyu Foster vakomana vaiti vakamutaura handiti uyu aibva azvinzwa saka uyu zvakamubata manje ndobva aya kuzoripota nyaya yemanagement ndobva atavagadzira basa ndipo pakakumbirwa ruregerero nauyu Thomas Makwenya achiti ano inini zvoshuwa ndakanganisa handife ndakazviita futi takati ano zvapera saka chiitwe chakazoitika manje chakabva charatidza manje kuti hazvishuwa varume ava ane kufungirana pagara kuripo nechekare funga ndonya aida kuedza kuzaurana uyu amuri mari yavo
agara achiita miteuro yakagara achiita nomuromo but this time angaita kunofinisha manje akainonopedzisa zvangoitiko orit kana tikanetsa mabasa uri trained professional here kuti amanager kana unongomanage kukomba unoitira mudziyo kana kuti uri amamurungu watrainwa umanager hauna usaka munhu anoshandisa kuenza pakuda kushandisa simba rakanyo kuti vanhu vaita sei vamuteerere vanhu vakapoya chete wakuenda kurutivi ishi iri nevhuru ndizvozvo ini mubvunzo wangu kuti kana kudai uyu akanga akukanganisira waisvika pakunhonga tsoka haana kurwara kwezvidhera aitika arwarisina kwebasa akainga aenda kuprofita kwatira nhonga yake ndo yakazobudzwa kuti zvinhu zvinoda kuti wakangwana udzoke nai mukoma wangu imi mama mboonana here nagadhiro mune dhaka musina mboonana mune dhaka saka uyako dhaka rere rozooneka kuti maakurasa dhaka munga muvengerei mugati ndatoona kuti ndakora pakati panguva yekuzvikora aiwa kuti titaka kugadzirira inyaya nditi hamuna kugara mamuratidza muteuro wenyu saka aifemberere kuti muzodiko mune dhaka ramungazonorasa uko ino akasiri dhaka ngori mutoro wangu auraitoro wenyu wake akakumake aiwa zvandikaziva makaenda kuchipatara ndakaenda kunobatsirwa kuna ita zvekushandira akaenda kunobatsirwa otaita zvekushandira ndakatoataura tikafonera ndati ndiri kuda kunobatsirwa mira isikuita zvakanaka samuteuro uyu ukadzinomurasa kubasa ndobvunzo wangu nokuti chinjaikurwarisa chaisi chekubasa ndino nyiro wairwadza kwamukaenda mwakanzi kubasa hondo dzacho dzanziri kubasa uye akapemberere kuti mimune dhaka handikazivi kuti hondo dzei dzakanzikubva basa saka makamazi unosanganisa jecha nevhuri pabasa tsoka ngatisiyane tsoka bonzi kana tora nyaya yetsoka ndozvotini makaita ngatisiyane nyaya yetsoka makazi kuti unonga mautora unosanganisa janga pabasa kuzorasa aiwa ndambosasa makaita akutora ivhuru rangu makatora foto chakuenda mapena ndeichifunga pesa kusomwa basa rangu ndiri kuti ndifunge ngomwe ndakatora mafoto munacho tore mubvunzo wangu ndikuri takuda kudzimai asi ndikuudza kuti kusvika titaure nyaya iyi ungopawa usina kupedza nguva muteuro wako iwewe wako ukaona foto wakakurakisa uri management yake magara yenu ekubasa wakaona nyaya yekunzi ngaende kwamambo yatoipa iri kubva kukampani chiwe kwamambo ngozi uya haiziziya gadhi kuti imimi mama nemuteuro mo sei makavhara mazonobatwa nedhaka ndaiwe shama towanga uri teuroona kuipa patidhaka kwakazotorera pakatsika handina kutora ivhuru ndaiwe shama handina kutora iwe kuonesa uda kuoneswa ndatoziva kuti kana uchipomerwa asi chiri kuita kuti upomerwe ndechichichi ungatadzokupandikisisaipa tati isusu gadhi kwawakaita kumaprofita
anga asipo azvinzwa kawirirana kuti anga asipo kani wauya kubasa iwe Ina mombe zo. Ndoda kuti uwanise justice. Pambai. Mangomo. Uya kubasa.